Baba Njoli, baba Kali, munhu wana akangwara kumberengwa, ndadzoka. Hakuna munhu anotaura achiseka kumberengwa. Vanhu kumberengwa vanogara vanongori serious kunge munhu. Vanhu vehondo yeminda, vanhu vakatorevhu. Right, nyaya ndinayo nhasi makuseni anorega nditaure nyaya ndikati ndakambotaura imwe nyaya ndikati hakuna mvana inoendeswa kwatete. Wambona munhu ukaroora mvana dzoka munhu ane vana 2 womuroora nhasi wamuroora oita problem naye woti ngamboenda kwatete kunogariswa pasi wambozviona kupi izvozvo hazviiti hazviiti izvozvo munhu akadaro aendeswa kwatete. Right, nyaya ndinoda kutaura panapa isi iyoyo, ndoda kutaura nyaya yekuti inini muchato hauiti kuti munhu ave nepfungwa dzakanaka. Akandikamuka part 7 kari kupinda life story part 7. Muchato haugari hautasamuri pfungwa dzemunhu, hazviiti. Hamusanyengerana zvenyu, tingachadha tingaita muchato wakakura sei, tingatofamba tikapembedzana tikapururudza tikadini tikapembera tikaridza madhiramu nema pakauya nyange vana macheso vakatamba pamuchato wako, hazviiti kuti pfungwa dzemunhu dzitasamuke. Muchato hautasamuri pfungwa dzemunhu kuti mwana wangu akachadha zvakanaka, mwana wangu akadai akaitirwa mbiri akadai. Muchato haudzikamisi pfungwa dzemunhu. Munhu anodzikamiswa pfungwa asati ambochadha, asati ambodii, munhu anenge akatasamuka pfungwa. Ndoda kungokuudzaini baba Njoli, hapana zvinoitika. Safunga kuti muchato unodzikamisa pfungwa dzemunhu. Tingapembera tikati wangu wakachadha zvakanaka akadai so, asi pfungwa dzake dziri bhoo here? Anoiswa ringi nhasi mukadzi, mangwana akamuka achidherera murume, achitotuka murume akamira pachivanze. Aiswa ringi nhasi, nhasi aiswa ringi, pfa ringi muruoko, mangwana omuka achipopotera murume, ei benzi remunhu, zibenzi eri chichiti uri benzi remunhu iwe, chandakaroore. Anonyatsokudza murume, chandakaroorerwa newe, tambisa nguva yangu. Ndati muchato hautasamuri pfungwa dzemunhu, never. Ndoda kukuudza chokwadi, chirungu handichigoni, but it's true speaking. Kana ndotaura nechirungu futi, hakuna muchato unotasamura pfungwa dzemunhu. Munhu ngatasamuke pfungwa asati achadwa, asati adi, ari musikana ari mukomana, anofanira kutasamuka pfungwa. Kana rirombe, vamwe varume vanokutongochatira mukadzi kuti awane munhu wekungoisa pamba, apedza kuwana munhu wekuisa pamba otorova pasi, unogara zvake kubhawa richiuya usiku na 12 o'clock richiuya usiku, mukadzi wochema. Michato minganiko yamunoona yakadamburwa? Zvakatadza sei kutasamuka pfungwa nekuda kuiswa ringi? Regai kufunga kuti ringi inotasamura munhu pfungwa. Michato mingani yamunoona yakadamburwa? Ndozvitaurirei nangu baba Njoli. Kana muchindivenga vengai henyu, kana muchindituka tukai muti rinopenga, asi unoudza kuti muchato hautasamuri pfungwa dzemunhu, never, hazviitiki. Nemvura zvakaitwawo kare kare, paizoshayikwawo Noa akavaka iyoyi.